Monora aussi T.I.E. Alpha Music. Yeah. Vurumutsa naza vurumutsa sudurukai wemwe ndomshungurudza samgunja kagunja ndokupunza dzirimbidzi nyadza kucherechedza vurumutsa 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 Tipong, GCC, ni Bob Bry, having a good day. Namuranga report you no shy. Two lady I'm left with the dusha. Well, you feel good about yourself. Some nice beating you ain't yourself. You tough, okay. Don't worry, I got it. Come to the Nindodi, and sis Nadali, Dali, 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 Dali. Come to the Nindodi, and sis Nadali, Dali, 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 Dali. Vurumutsa, naza vurumutsa sudurukai wemwe ndomshungurudza samgunja kagunja ndokupunza dzirimbidzi nyadza kucherechedza vurumutsa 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 Boyere naibambika usikirire kuvenga bise hatred matadza kutsvaga imwe njiva murume mukuru wausvodi kutongwa neruchiva maya iyoyo yesipoa. You can't just do that and go. Can't take this anymore. Mumwe anopafa ine soul. Munhu wata kwene mhepo tsanongaramba muchifarisa pano munoita ngano. Been buying for you kubva pasvika yenyu ine basa rei kana isiri kutenga. Kids you spending the big bucks. Aisi pressure ndusa kutsvaga mamax. Asi pandakateya pane moko rangu ndokumbita nesimba kwema-freemax. Rega ndikutipe muchidemo ndakazvipira unge ndine mudzimu wangu ndokushayisa dhiri nonyenga dzungu rako rigoperera pandere zvimwe ungataya don't come close kandiwanisa basa unga 5 O's hapana rikubuka wakadziya asi ukada kufasa ndokueta waisiya aiba aiwaiba ibapo tipi iaibo aiwaiba kadara uini vurumutsa naza vurumutsa sudurukai wemwe ndomshungurudza samgunja kagunja ndokupunza dzirimbidzi nyadza kucherechedza vurumutsa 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 J'appelle